Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Anditi nekuti pakamera apa buritswe munhu asingadi. Anditi munazoti ndakambunyikidzwa vakazomunditi tichida kuti munhu abude nemoyo wake wese. Sekuru kana kwakandimbunyikidzwa. Ndikude pakamera. Anditi right. Ira usorendera mberi. Yes. Belinda yo kutaura kuti uda kuzvibudisa pachena. Ndichandoko chamanje kuti sekuru wangu ndibetserawo pamatambudziko angu wenda zvaonekwa nani Usakanaka. Anditi. Good. Belinda, ndichinzwawo chitanga kutaura wakati wakabatwa Chibharo NeHama. Ngatidzokere kumashure kumakore iwayo kuti zvakafamba sei. Nini ndaigara nasekuru hanzvadzi yamama vangu vanonzi Usataurawo zita ravo, vanozotaura kukoti. Ndakabatwa Chibharo nehanzvadzi yamama vangu vanonzi Ndati usataure zita. ndaigara kuMhondoro nasekuru hanzvadzi yamama vangu. Saka vakanditi ndashayiwa mari yokuti uende kuchikoro. Ndakunda kusvikawo grade 7. Ndati alright. Saka ndakutendawo 13 years. Ndati sekuru nezvinani ndiende kubasa pambaba kunakidza kugara. Zveshuwo ndakabva ndatsvaga basa remumba pandarowana munoto. Ndarowana munoto ndakashanda 7 months. Tobva basa parapera. Ndobva ndadzokera kumusha. Saka sekuru vaita time yekuti vombonditi muzukuru wakadonza matinjere. Ndobati sekuru asiva kumwa doro aenda kumasoro. Ndobva ndati sekuru vaimukutaura zvikandoda kukudzidzisa. Ndobva ndambonyarara zvokuti ndaive ndikavaona ndandakutya kuswebera padhuze navo kana tikasara tiri tega pamba ndaisarudza kugara kunze kwegeti tiri 2 but dzimwe nguva kunotongonditsomera nekuti kumba kunemba yavo dzakasipesa zvakanyanya nedziro. Saka ndobva ndazoti rimwe zuva ndobva ndazoti kendudze gogota inini handichade kugara panapa. Ndobva zvanziudza sekuru vavo. Sekuru ndobva ndavaudza mava nditi ndokwanisa kuti unogara nemunin'ina wamama vako kunonzi kuchawashayusa. Zveshuwa takasimuka ndobva kuti tiri kurarira munoto. Ndasinoziva kuti plan yavo ndei. Takabva tasimuka tabva kumusha tasvika munotoni. Tasvika munotoni tatorara mumba matakaiswa yakakura so isu takaiswa kwokutanga kumba kwaniko kwasekuru vavo sekuru vavo. Okay. Tatorara mausiku ndakangonzwa bvudzi rangu kungonzwa kuti nyewo ndakati panapa ndingawanikwa nei. Ndobva ndatomborara. Saka dhora nganda mumba murume mandakararama amusingakiwi. Ndobva ndatoti ndivhure ndikunzwa dhora rangu rikuvhurika mbichana. Saka pandateme ndakati genditariswa kuti hapana munhu ari kufamba because bvudzi rangu kana pane zvinenge chiitika ndo zvinondiudza kuti hapane something. Ndiva ndatesa ndona hapana munhu. Saka ndichimbonodzokera kuti ndirari ndakutobatwa newe. Sekuru ndipopa vakabva vapinda murume ndairara. Vasina unotombopfeka ndobva tiraida ndivhara nepilo chikikiritsana kusvikira vazondibata. Vandibata kudaro takangosimudzira kuenda kwataienda nekuti sekuru ava ndo munhu wandaiziva. Ndo wandaitongotiwo hama yangu nekuti ndasingazivi hama dzababa vangu. Saka takasvika ikoko hapana munhu wandakaudza kuti ndizvo zvandaitwa nasekuru. Ndakazokwanisa kuza ndane 15 years. Ndobva ndazokwanisa kusangana nehanzvadzi yangu unosira inini. Ndo yandakazokwanisa kuudza kuti ndizvo zvandakaitwa nasekuru. Saka hanzvadzi yangu nehasha ndobva yatanga kuudza vanhu vese kuti sekuru vakabata mwana soso. Saka sekuru havanotyiwo mumafemili avo. Saka zvadaro ndakabva ndatadza kuzodzokera kumusha ndandangotenderawo nchimwe ndakawana basa ndoshanda ndakawana basa ndoshanda kushandawo ndazowanana nemurume wandine mwana naye. Saka nyaya last year but 1 hanzvadzi yangu yakazosimudzira nyaya ndobva yaenda kuchiweshe ndokumusha kwedu. Ndobva yanotaurira NaBaba. Inini pandakaenda navo vaudza ndakati handichiri kutanga ndingangotange kungotaura nyaya yangu. Asi hanzvadzi yangu ndo yakabva yasvika ndobva yataura. Yataura baba ndipo vandifonera munin'ina wababa vangu vati ndizvo here zvatakaudzwa nehanzvadzi yako kuti hongu. Ndobva vanditi chitsvaga mari yebhasi uye kumusha. Ndakatsvaga mari ndobva ndaenda kumusha. Ivo sekuru naBaba vanga vatombonana vachaja namombe 20,000 pamusoro zvisinei kana mumwe munhu. Vakanga vaonana ndobva vachaja namombe 20,000 pamusoro.
Vachichajana chii? Vachichajana kuti mhosva yamakaita mwana. Oh. Ndobva vanhu vakasangana muHarare Gardens. Ivo baba nehanzvadzi yangu nasekuru. Ini hapana chandaitomboziva. Kuti vazondidedza uku kunyaya yekuti sekuru havana kuzokwanisa kuunza zvinhu zvavaifanira kuunza patime yavanga vataura. So hanzvadzi yangu yakazotanga kurwara. Ndobva tichingofamba ipapo hanzvadzi yangu yazoshaika. Baba ndipo pavakazoendesa nyaya kwamama unonzi kwachifinyakope kwanzvimbo kwanzvimbo ndobva vaendesa nyaya ikoko nyaya yasekuru bva vatumirwa samoni ndobva vauya ndobva pekutanga vambotanga vachida kuramba apa pavakashedzwa kudare vainzi mhosva yako ndeyekubata mwana Chibharo. Sekuru vakabva vabvuma nyaya yavo kuti ndizvo zvandakaita ndinokumbira ruregerero kwachief yacho kwachief nyaya izvo tikatuma mapurisa Zimbabwe Public Police vakaenda vanosangana nenyaya iyoyo. Exactly. Even nhasi zvakanzi musi weSaturday kwakauya 170 US 170 wazinda zvakumbe vaenda kudare ndobva vabvuma mhosva yavo ndobva vawirirana kuti zvakachajwa nababa wako ndobva vachajana mambo iwe wanga usipo ndanga ndiripo ndapa kwamambo ndanga ndavapo ndobva vachaja baba vakanzi mombe 2 ini ndakanzi mombe 3 nemudzi pamusoro nekuti ndakazogumbiriswa regero mushure mekutadzirwa nekuti ndakasina kwekuenda. Saka gogo wavaindishungurudzawo mukadzi wasekuru ndo vakabatiswa mbudzi 2 mambo vakanziwo mombe 2. Sa paipai kwamambo mukatongwa nyaya unobva wanzi yosaini vakanosaina here sekuru? Vakatosaina zvese kuti ndakaripa munhu ndakubhadhara faindi. Saka vakabva vazobhadhara mombe 1 kwandiri mombe 1 kuna mama mombe 1 kuna baba pekutanga and then imwe yacho ichibva yauya ichinzi ndeyangu zvokunzi baba ndivo vakabva vazoitora. So toti baba vakapiwa mombe 2. Ini napa ndabva ndazofonerwa marumwe zuro zvichinzi kwaya 170 asi ndikupiwa 70 iri yembudzi so kwasara mombe 2. Saka ndobva hanzvadzi yako yakazoshaya? Hanzvadzi yangu yakashayika last year but 1 August mushure mekunge sekuru ava kuda kunoripa singazvose hangu zvakakonzerwa nei but before hazvo kumashure uko ndandatojamba mwana wasekuru ivavo wokundibata akandibata futi but zviri pakasiyana. Saka wechi3 angauda kundibata ndiwo wandakazokura. Mira zaende kune wechi3 handi pane wechi2 wati akakubata asi zvakasiyana uda kuti uri kuti chiba like madezi akasiyana pasiri zvakatedzana nababa vake. Apa akazokubata wakura ndakutena uma 16 akakubatira kupi? Kumbari. Wanga waenda ikoko wanga waita sei? Ndanga ndaenda ikoko zindashanda kumbari kumasiplatsi basa remumba. Saka ndaida unoona mukoma wemuyo kundibata sibva ndasvika asipo saka ndakaona dhora rakavhurika ndati ngendisukire sekuru wangu kozi maplate anga akasviba ndipedzawo kusuka maplate hapana munhu ndakaona ndati ndigare pamwe 2 minutes vanoita sei vanouya sekuru uyu mudiki wacho ndipo paakabva asvika vatovhara dhoo ndikati pamwe munhu arongovharawo dhoo akutokiya dhoo akutoisa makimu ndati uri kuvhara dhoo ini ndada kutoenda nekuti mumwe wako haapo opa tikazopikisana umba andibata. Saka neshungu ndakamboda kuti tiurayane momo asi ndakazongozvidzora nati nawo anondimirirawo. Waida kutomuraya? Wakarara ipapo wakazita sei after? Ndakabva ndadzokera kumba kwandaishanda ndobva ndaudza mama vandaishandira vavangoti zvakaoma vakati nyaya yako inoda uchiziva hama dzababa vako. Saka ndakabva ndangonyarara. Ava vari kukurepa ndiwe kwamai? Ndiwe kwamai. Handisi wechitatu? Wechi3 anogara kuruwa ndanga ndatorwa nemukadzi yake achida kundibetsera kuti ndigarewo ndimbozorodzwa pfungwa nezvandasangana nazvo but iwo sekuru vangu vavo vaishanda kuSouth. Ndabva vanditi kana uchida foni unotanga waita zvandomona ina handina kuzoti zvavari kuda ndezvipi. Ndobva vatanga kuzonyatsotaura nyaya kuti kana uchida foni utanga warara neni chichini ati muri hama hazvitomboitwa kuti ndirara nemi kana ichida foni ndinozozvishandira undotenga foni yako. Saka ipapo sekuru vavo taisara tiri 2 gogo vaienda kubasa vora vaishandawo
kusvikira vazonyatsoda kundibata nchibva ndazobaya nebanga paroko. Nyaya ichibva yazonotongwa kumusha kunovakwa yakasekura kumundoro. Yatongwa ndichibva yakanga chinzi mhosva ndeye akanomangana kuti muzotongwa ndiani. Nyaya yakatongwa as a family. Kanoripota ndine ndakanga ndakutaura kune vamwe kuti kusei meme murungondi ndakundibata life yangu makatoikanganisa kudhara. Saka sei muri kundibata. Saka ndo pandakabva ndazodzoserwa kumusha. Nyaya ndobva pazoungana hama saka family kaona ikangu ndobva yataurwa. Nyaya yataurwa ndobva ndanzi iwewe ndiuri kukonzeresa kuti vanhu vakubate. Kati ngandipfeke zvimini hapana zvandinoita, handina kumushonga kwandakaenda. Saka ndizivo kuti mukoti chii. Saka ndipo pandakazosvikirawo pakukumbiswa regero nekuti naasingasivi hama dzangu. Uri kuti iwewe waida kubatwa Chibharo uchibva wanzi iwewe kumbira regero munhu aida kubata Chibharo. Idzi ndada kutokumbira izefe amuti sekuru wangu andibata mwana wangu andibata mwacho wechi3 apa ndo pandakazonzi chikumbira regero kuti wane pekugara. Saka ndo zvandakazongoita zvinongogara zvichindirwadza. Saka wakabaya pahuro wako warazvini? Paroko hana unyanyotongoti ndakatongobaya ndichitawo zvekutyawo zvokuti wakusiyiwewo. Self defense. Saka upenyu hwako hwamira sei? Nowadays upenyu hwangu wakatongondiomerawo. Even ndikaitawo kana boyfriend anenge atorine mari but akwanisa kundipa mari yacho zvokuti akangorara neni hapana chandichazomukwanisa kuita. Sometimes kana ndakatorara nounotorara nitosangana nemurume ndichasei. Saka handina kana chikoro, handina kana basa randokwanisa kuita. Saka ndachemera kuti ndiwe kuna sekuru. Chitupa unacho? Saka uri kugara upi zvinezvi? Togara musho kunze. Unogara nani? Totogarawo neboyfriend ndikondibhadharira rent. Chitupa chine surname yani yekwamai Yababa vangu. Amai varivo? Vakashayika. Vakashayika. Vese naBaba. Handisi yangu paripa pakuti madzimambo akutonga nyaya dziripo iri kusvika pakubhadharisa vanhu faindi. Handinyatsosiva. Tichazonzwa kunana mazvikokota munyaya dzachidzodzi. Sekuru, muzukuru wenyu ari kuchema-chema kuti onaiwo matambudziko andasangana nawo mamunzwa achiparondedzero. Chekutanga anditongerepi. Chechi2 nyaya iyi yakaoma zvinoitika mukurarama. Munhu wakafirwa navabereki unosangana nemaproblems akawanda. Mwana uyu haasi kuonekwa kunge ihama yemusha imomo, akutoonekwa kunge mushandi webasi. Zvichireva kana ari mushandi webasi ari kutorepwa. Vakawandisa Zimbabwe vashandi vebasa vari kurepwa. Vana chaicho vari kurepwa. Asi kuti ugone kutaura hama dzinogara pasi zvakare ndodzikukwadzisa vanhu kuti unaiwo ukazodaiso ukamwedi unongwapera hazvizonakidza ita so but munhu anenge because nyaya yerepika hazvipere mubrain, hazvifa zvakapera. Unosvita ukagara like izvo zvanenge achiaimba anenge angofungira kuti ureko ndikaita kweke nasekuru ndokwakukonzeresa, ureko ndikaita kweke ndokwakukonzeresa. Saka inini hangu kazhinji ndaida kuti kana nyaya dzakadaro dzikadzienda kumapurisa kwaridziwe mhosva. Mapurisa otora munhu woenda vanotonga nyaya vanoziva vakaenda kuchikoro vakanodzidzira kuti kana munhu achinge adai ngaapinde nemhosva dzacho. Zvakafanana nesekuru kana ndichinge ndatadza ngandisungwe ndiende kujeri ndipabhurishe sekuru kana vakatadza aita zvakati ndosungwawo nenyaya yangu yanenge ndaita. Saka nyaya iyi ndichangobvisa mhepo but handiitonge pana haisi yangu. Handigone kuti hani muzukuru wangu zvapera zvakadai nokuti chinonetsa andinoona kuti nyaya yakatika kudhara but azosvika kuti sekuru ndingaende kwasekuru kanengo nyaya yangu ibude pachena. Anditi sasekuru munhu because sekuru anosvika nenyaya dzakawanda wanda. Sekuru anopuwa nyaya dzakawandisa, nyaya secrets dziri pasi penyika ino dzisinganzwisisike mafeminist.
saka anouya kuna sekuru otaura sekuru mubatsira semubatsira wandakumita kuti nyaya yakadai so mapurisa eZimbabwe Public Police vari kuinvwawo vachaionawo vachatrai kubatsira mambo usana bvunza kuti mambo akatosaina iye akatosaina here makati zvokuti takabva panapa isusu tichienda mapurisa kunotasa nyaya iyo tinoona nemagwaro mamambo zvakanzi wengu saka aiwa iwewe neni nezvinjiri Zimbabwe ngatibatsire nenyaya inichakubvisa mweya yakaipa handina jeri uyezve handisunga handisi mupurisa ndiri sekuru kanengwa norapa nokubvisa mhepo dzakaipa saka ruzhinji rweZimbabwe nemapurisa ngatibatsiranei uyezve vanhu vari kunze uku kana maona nyaya dzamasangana nadzo idzi ingave hama angave munyarikani angave mufundisi repotai polisi mapurisa ndoroza kwanoenda nenyaya nadzo mutongi kune vatongi vedu muno muZimbabwe vakadzidza chaizvo kuti kana asangana nyaya yakadai so munhu anopiwa mutongi wakaita sei ndokuti munhu yakasungwa akaona ari mukati mousungwa mwoyo yako unonyevenuka bozi mutengo wekuti kubatana chibharo zvine chisimba zvezvi kumanikidzira munhu kana rudo charinakidzi ndizoti chinoitika munodana nemunhu moraramese zvakanaka zvokuti munonyetsa kuita kana rudo racho runonakidza kwete kuti unobata mumwe wako akagumbuka kana chaiye kana ngadzwa kukumba chacho ukambata chibharo chacho hamunyetsa kunzwisana saka ndingoto ndoisa muruoko rweZimbabwe nemapurisa eZimbabwe nyaya iyo heye ngatibatsiranei wati wewe munin'ina wasekuru akazokubata futi chibharo vana vasekuru vovavaira vana wakamumangarira here posi kuna baba wacho yakwamambo ko izvi uyu wacho mwana wekuzundibata kwamambo yanga isati vaidzika baba vakapedza kuripa mwana uzopinda saka mwana uyu akazosvikiro pakushaya muna last year muna November saka vakabva kuti nyaya yanga itongosiyana unayo akatofa ngumana chakakurepa wacho anganzi aita shuga iwatoto handiti alright but wanzwa sekuru wanzwa zvataura sekuru vati nini ndichakubatsira kubvisawo mhepo dzakaipa dzekuti upenyu wako ndotochema noti even ndiokonongondi ndaita chakaisi ndisina kutombochita zvokuti kugara kwangu so ndechingorangata kuti asi Mwari naivo vakafa havandionei baba vari kupe zvinezvi baba vangu inini vakasheka ndotovaona ndazoonawo papiki saka ari kudya mombe dzine muningina saka akakutoresa uyu munin'ina yeye andosabethe pavakafa baba zvazvanzwa ngwasiya vatitoresa zvavo okay saka munin'ina ndiaku ndina imwe nyaya futi yandoti sekuru andibatsira mama wangu wangu ane stand muchinoi saka vangu vane stand neplot saka munhu akatenga plot akabva angotora stand yemutaura achinyepa kuti atenga asi munin'ina mukoma wamama wangu akazondifonera achiti stand aina kutengwa saka zviri kuda mumiririri kwababa vangu saka ndisi kuti sekuru vangu vachandibatsira kuti ndiwanewo nekuti ndakaita kusviba kana maraini ndinenge mamunozoti unotukwa zvokuti ushe kuti wakapfekera kana taura ndoupenyu hwako hama dzekwababa kusara besides baba munini wavataura ana tete vari kupi tete ndakanguvaonawo kawari handichanazomboona saka pahama dzababa munhu vari kunyatsoziva ndi baba munina kune vamwe avo vari kugara kumisha ikoko but vamwe vacho unongochungonziwo nemadimikiro kuti vanobata saka uzoswebere padhuze navo unongotongochwa handiti saka handisive zvangu nekuti ndandamuzviri maprofita handina wanisina kuenda kuti unganga wotodikidiko naenda mupezura wotopiwa dzimwe mhepo pamusoro pedzimwe kumaprofita zvainzi vaibatawo dare rekuti unti uya nechakati timuprofita anza nemuprofita ani kuzviri dhumisa tine muprofita dhumisa ari panapa ndo the same ndaivendere pamusoro chavakataura ndo same maprofita zvaari kungoita mwe akasakudza kuti uya danani kana kuti uya nemari zvonto hapana chaanenge achikuitira nekuti ndafamba tsoka mari andotaura live kuti zvanuya nemari kana kuti vanongoita zvokuti zvakamutoona pada mari vamwe wacho anotokudza live kuti hasha
Uchunguwe ni mari mazoni mwe ushando sina ucha. Saka yo kana usina mari auna ubatsiri. Ainda ndakatonzo sekukani ndati agende ndamuna sekono. Because chikuru kubatsira. Kupa kulakorera ni vanhu mashoko anotaura anechijane kachibuda mukana wamanyupo. Maprofita yazvo anoitaga. Anokupa kadombo kake. Unogeza. Munde unogeza uchanzo kutundo. Ndozvavanoita. Saka ukanaona Mwari ukanaona vadzimuka vanogurumi. Iwe watogosangana nazvo izvi wakombodana wandisa ndakadana ne1 ukweko umbana ngotsvuku unopfeka zveredi ungatonzwa kuti anobatsirwa katika ndinobatsirwa ndinobatsirwa ka pakubatsirwa papo iye aita zvezvi zvekuti andinoita chivanhu ndinoita chiprofita tikabva tanzisiye mapendi dzimama ndiyekusiya mapendi ndo zvongonzoti madzibaba edenda adzokera ndano wavo madzibaba edenda adzokera ndano wavo saka pendi unotobvisa pasoro pacho otomusiya unodzika pasasi pane pakakura otobvisa wodzokarira naro anenge akatowanda otorengerera kowega akatowanda saka sekuti nawo nokuchema kuseka namo serugare ozanonyatsoseka incident yacho yekuna wanzi siya pendi wodzika woenda paseri pemuti wobvisa kuti apo bha saka unozina mbosina pendi ungoenda usina ndinongo wakapfeka izvimwe ungoenda usina chingoti riko kwamadzibaba kako uchindibatsiriki sai ore wadzokera wati wangamudzwa kuti ndira kuenda kwamadzibaba wadzokera makatoita zvekuti akasi kutanga mumwe ndiani utongosvika kana uchombori nekakushanda unogona kutosvika utovaigiro something motozotanga utongotaura kuti handakufarira wotoita zvavanotoita saka anozokupa mari madzibaba vacho vararane havakupe mari handiti mangofarira vakupe mari reka tione sekuru vachaita zvavo mapurisa voita zvavo pakanaka. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.